panguva ino chakabvondoka nyika yeZimbabwe panguva ino kunokwanzi every citizen ari achiblame ma-Citizen Coalition for Change legislators achionekwa kunzi these guys they have betrayed. These guys panguva ino kuchionekwa kunzi one by one they are deflecting to the ruling party ZANU-PF. Tichitarisa nawo yaSusan Matsunga panguva ino anoonekwa kunzi she is a CCC MP. The way she praised President Mnangagwa this program yakaita kubudiriro yeEBO event zvinozobuda pachena kuti hapana kwatiri kuenda, hatisina opposition. Don't subscribe or like on the bell icon. Nemaziviro atinoita mukurumbira wakaita opposition CCC panguva ino nehanda redhiyo ino yachiposta ichiti CCC MP Susan Matsunga faces backlash after praising Mnangagwa at budiriro event. Susan Matsunga is facing backlash after publicly thanking President Mnangagwa during Boho commissioning in Budiriro North. She described the development as a miracle, but critics are not impressed. Opposition supporters now accuse the Citizen Coalition for Change legislator of selling out and aligning with the ruling party. The controversy comes amid growing debate over Boho as a development in urban areas, declining service delivery standards, divisions within the opposition. Is this appreciation for development or a political shift? Ndo mvunzo yasara ine vanhu noda kuti kamupureziro kaakaita ZANU-PF nemutungamiri wenyika zvakabva zvanyatsokuuya nemaquestions muvanhu achiti zvava zveku appreciate development yemutungamiri wenyika here izvi oro munhu wako autodeflector uchitoenda zvako the ruling party ZANU-PF. Zvinhu zviri kuitika tichiona kuti most of the CCC legislators panguva ino they have shifted. Now vava kuenda ku the ruling party ZANU-PF because they know kuti ZANU-PF might win panhau dzayo dzema-constitutional amendments, and for them to keep on receiving money or to keep them in office they must support what ZANU-PF is pushing. Ndoma developments ari kubuda panguva ino kuchionekwa kunzi these are now legislators for money vari kungoya panguva ino kuti vakwanise kupuwa mari neZANU-PF but service delivery pasina zvavari kuita. Pinda comment section medu motonofungira imoto kudima musiri kuchitwa ichi. Musubscribe or like, hit on the bell icon.